vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. So iniwo mukoma ndakawanikwawo mumhuri ine mari, but muri umo makaberekerwa murume wangu bankuru ndo vane mari kudarika vamwe vose. Tingangoti tose tinotongoraramira pavari ivo bankuru. Saka nekufamba kwenguva manje murume wangu akabva azoti ainge achida kuti tinge tichimbonoshanyira ivo bankuru. Tose zvedu tinogara muHarare, but munongoziva kuti vanhu vane mari dzavo havafarirwe kuti vange vachingoshanyirwa at all the times. Saka takaenda kuya ndokubva tagarapo pamba pavo ivo bankuru. Saka bankuru ava mukoma vakabva vazongotanga kungonditarisa nerimwe ziso rainge rakazara neruchiva. Ndikabva ndatanga kufila very uncomfortable. Zvino zuva iro randakaudza murume wangu, iye akabva ati ainge achambobuda then tozodzoka tichitaura nezvayo nyaya iyoyo. Mukoma murume akabuda, mukoma amai guru ndokubva vabuda, tikabva tangosara pamba tiri tega inini nabankuru. Zvino when it was late ndipo bankuru pavakabva vazoti vainge vachida kuunzirwa chikafu chavo kubedroom. Ndakaenda kumukoma ndichingozvibvunza kuti nai Mwari, ko chiiko chava kuda kuitika. Ndichisvika kuya mukoma vakangoti paya pandakangopinda ivo ndokubva vatokiya do, ndokubva vatotanga kutokurura nhumbi dzavo. Vakabva vati mainini ndikuda kuti munge muchikurura nhumbi dzenyu. Ndakabva ndazobvisa hembe dzangu mukoma, ndokubva ndaitwa bonde paya naivo bankuru. Ndokubva ndatanga kuchema, ndakachema mukoma ndikaridza mhere, ndikabva ndati bankuru ndava kutokusungisai. So ndichitaura kudaro ndo pandakabva ndatonzwa motikari yaamai guru ichitopinda muyadhi. Ndakachema mukoma ndikabva ndati yuwi zvangu, amai guru vachandirova, amai guru vachafunga kuti ndini ndakusejusai, please vaudzei kuti mandibata chibharo. But vakabva vati relax, kochiiko newe uri kundiitira noise. Ndokubva vatobuda mukoma. Pavakabuda vakatongosiya dho rakashama, vakabva vanditi usabuda. Amai guru ndokubva vangokuya vakananga kubedroom. Vakatongopinda vakabva vati ninesi ko muri muno maswera sei. Ndokubva tatotanga kutokurukura paya as if everything was normal. Ivo bankuru vakatodzoka mukoma, vakatongopfeka chiboxer short nechivhesi choga, zvichitorakidza kuti vainge vatobva mukuita bonde neni. Saka ivo amai guru vakabva vati amai nini musambotya zvenyu, murume uyu imhiko dzake dzaanga achifanira kuti ange achizadzikisa pamuri. Ndakabva ndaita imwe confusion mukoma. Apa ndiri munhu wekuti ndakakura ndichinamata. Ndikabva ndati manje ndoda kuenda kunovasungisa. Vakabva vati uyu nemari dzake dzaainadzo mungamusungisa here, kunyange mukamusungisa munoti nyaya yacho kune kwaingamboenda here. Vakabva vati relax amai nini ndinge ndichikuudzai. Saka amai guru vakabva vazondiudza kuti mumusha imo mune nyoka. Nyoka iyi hanzi ndeyedzinza. Nyoka iyi hanzi ndiyo inochengetedza musha uye zvekare ndiyo inounza upfumi mumusha. Vakabva vandiudza kuti kungoti zvenyu pamakaroorwa nekuda kwekuti mainge muchingozviita munhu anonamata ndokusaka musina kuzoudzwa namama. Apa vainge vachirevera vamwene vangu. Ndakabva ndazoudzwa nezvayo nyoka iyoyo. Zvino nyoka iyi mukoma inini ndini ndinoichengeta. Ndakabva ndanzi ndinofanira kuti ndinge ndichiichengeta because ndiwo mutemo wemumhuri kuti uyo muroora mudiki anenge ari mudiki kune vamwe varoora ndiye anofanira kuti ange achichengeta nyoka iyoyo. Nyoka iyi inotogara pamba pedu. Mushure mekunge ndaudzwa uye zvekare ndagamuchirwa kuti kana kuri kunzi inyoka yedzinza, regedzai ndinge ndichingoita zvacho zviri kudiwa nehama dzemurume. Ndokubva ndatengerwa motikari uye zvekare vabereki vangu vakatengerwa motikari. Motikari iyo inotoshandiswa nehanzvadzi yangu izvi. Saka motikari iyi inoshandiswa nehanzvadzi yangu, ivo tsano vanotongofungidzira kuti ndisu takavatengera motikari inini nemurume wangu, but kwete mukoma. Motikari iyi imotikari yemubatanidzwa. Hama dzemurume wangu dzose dzakatokontributa ndobva kwatengewa motikari iyoyo. Saka nyoka iyi ndinoti makuseni paya kana ndamuka ndinofanira kuti ndinge ndichimuka zuva risati rabuda, then ndobva ndazobika porridge rezviyo, then ndobva ndazoipa nyoka iyi. Iyo inongonzi inorutsa mari, but handina kana zuva randakamboiona ichirutsa mari. Saka hanzi kana mudzinza mukazoita umwe muroora mudiki, then muroora uya ndiye anofanira kuti ange achizotanga kuichengeta nyoka iyoyo.
Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi nyoka yedzinza, ndinochengeta nyoka yedzinza. Yo, strange things do happen in this world kani, asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Dai wanga uri iwewe ova waudzwa secret yemumhuri, unoita sei? Unoramba here? Do you walk away? Kana kuti unongotiwo it is okay, ndezvemumhuri mandakawanikwa, saka let me just do whatever they want, sezvakaitwa navahanzvadzi vedu. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadiko makadi zvenyu mukoma Nashe. Ininiwo ndauyawo pano nenyaya yangu yandinayo. So mukoma, inini mumusha medu mune Ngozi. Saka Ngozi iyi inonzi iyo yakaparwa nasekuru vedu. Saka mushure mekunge sekuru vashaika, then zvakazotanga kuitika ndezvekuti hama dzasekuru dzakabva dzazoramba kubatsira gogo, because ivo gogo vainge vakati kuhama dzasekuru, ndibatsireiwo, mombe ndinadzo, but ndikuda kuti imimi munge muchifamba neni kuitira kuti Ngozi iyi isazongoramba ichingotenderera mudzinza. But hanzi hama dzasekuru dzakabva dzazoramba. Saka idzo hama dzasekuru dzakabva dzazoita kuti gogo vange vachizodzingwa ikoko, then isusu takazokura tava kugara somewhere else, uko kwakazouya gogo vakabva vazovaka zvavo musha wavo. Saka Ngozi iyi mukoma ngainge ichiti kana ikadzokera kuya, then yaibva yazodzingwa yobva yazodzoka. Saka baba vangu ivo vainge vatori nechirwere chiya chepfari, but zvainge zvichinzi chainge chichitokonzereswa nengozi yacho iyoyo. Zvino mukuzokura kwedu mukoma tainge tiinewo zvinhu zvakati wandei zvatainge tichidzidziswa pamusoro pengozi yacho iyoyo. Saka seni zvangu mukoma ndakazoti ndava nemukadzi, baba naamai vangu vakabva vachizonditora ndokubva vazoenda neni kun'anga. Takati tasvika kun'anga kuya ndokubva baba naamai vazonzi vaifanira kuti vange vachizotenga mucheka wegreen, ndokubva vatenga mucheka uya wegreen zvekare vakabva vazonzi vange vachitenga mucheka mutsvuku. Saka mucheka uyu wegreen mukoma ndiwo wandinorara ndakaisa pasi pemattress. Ende kuzoya kwandakazoita kuno kuSouth Africa handina kana kumboisiya micheka yangu iyi, ndakauya nayo kuno kuSouth Africa. Saka umwe wacho ndiwo wandinoisa pazasi pemattress, then uya mucheka wered ndiwo wandinozoisa pamusoro pemasheets. Saka mucheka iwoyo ndo unondichengetedza, mucheka mutsvuku ndo unondibatsira kuti ndinge ndichidzinga ngozi yacho iyoyo. Mukukurawo kwangu mukoma ndakatomboitawo dambudziko iroro rekuti ndaipota ndichidona. Zvino izvi ndo zvandaiona pose pandaidona. Ndaitoona umwe murume uyo aiuya kwandiri, hei mukoma Nashe, chinhu chinonzi Ngozi, mweya wengozi unotyisa. I do not wish anyone to see the things that I used to see, because ndichiri mudiki ndinorangarira nerimwe zuva ndikangoti kuda ndo pazvakatangira ipapo ndainge ndichitobva zvangu kuchikoro. Saka ndainge tiine best friend yangu, saka tichitofamba zvedu ndakabva ndazoudza best friend yangu kuti ndainge ndambofunga kuti ndinge ndichimbotsauka, ndinge ndichimborasa mvura, ndokubva ati it is okay. Inini mukoma ndokubva ndatsauka paya. Saka ndakati ndiri busy ndichirasa mvura kudaro, ndokubva ndazoona umwe murume uyo mukoma ainge ari mumuti, ndokubva aita sekunge akadona, akabva azosimuka, ndokubva azotanga kufamba achiuya pacho ipapo pandainge ndakamira ndiri busy ndichirasa mvura. Murume uyu mukoma akatarisana neni, ndokubva azoti kwandiri, unozviziva here kuti sekuru vako iwewe vakandiuraya? Ndakangoramba ndakafriza mukoma. Murume uya ndakabva ndazoona kuti pahuro pake apa painge paine bakatwa rainge rakamubaya. Murume uyu aiti akabvisa bakatwa riya rainge rakamubaya pahuro, obva azvibaya zvekare, obva aridza mhere. Zvainge zvichityisa kani, ainge asingatarisiki murume iyeko hasha dzaainge ava kundiitira. Saka ipapo mukoma pandainge ndichiona vision rose iroro, izvo ndainge ndatodona ndichitogwina. Saka friend yangu paakandiona akabva atanga kuridza mhere. Fortunate enough painge paine vamwe vanhu vakuru vainge vari padhuze nepanzvimbo pacho ipapo pandakadonera, ndokubva vazouya vakabva vazondibatsira. Saka ndakangoti ndangoudza baba naamai kuti ndo zvandainge ndaona izvozvo, ndakabva ndazotanga kubatsirwa nen'anga dzakasiyana-siyana. Saka mukukura kwedu tainge tichingofamba tichingobatsirwawo mudzin'anga dzakasiyana-siyana. Mumusha medu mune imwe Ngozi mukoma iri kutoda kutoparadza dzinza, but isuwo pari zvino tinongovimbawo nadzo n'anga idzi. Seni zvangu ndinotomboinzwa mamwe mazuva painenge ichitambira kumba kwangu, ndinotombo
ndinotoinzwa ichitofamba, but kuti inge ichipinda mumba mandinenge ndakarara haikwanisi mukoma. But ndo upenyu hwangu ihwohwo hwekuti kwose kwandinenge ndaenda, kunyange tikaenda out kubasa nemurungu, ndinotofamba nemicheka yangu iyoyo, mucheka wegreen nemucheka mutsvuku wekudzinga ngozi yacho. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Pakaipa hanzi wherever I go to ndinenge ndiine mucheka wangu wegreen nemucheka wered unondibatsira kudzinga mweya wengozi. Hanzi ndinotombonzwa chipoko chemurume wacho iye akaurawa nasekuru vangu, chipoko chake chichifamba, so chichingofamba. Pakaipa. Ngatitaure navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ininiwo ndiri mufundisi, ndakadananawo nemwana wesangano. Zvino mwana uyu wesangano wandakadanana naye mukadzi wake wemunhu. Iko zvino zvaari kunditi, tengesa motikari yako shamwari undipe mari, otherwise ndinoreurura muchechi kuti iwewe takarara tose. Saka ndakaitawo blanda, hama dzangu handidi kukunyeperai, ndoda kuti munge muchindibatsira. Mukoma, izvi zvekutanga kuitawo zvekudanana nevakadzi vemuchechi umwe mandinotungamirira, ndakatanga kuzviita, this was last year. Saka zvakaitika ipapo mukoma, kwainge kuine umwe mukadzi ainge ari mutendi mutsva, ainge atangawo kuuya kuchechi. Saka iye ainge aine marital problems ake, saka akabva atanga kutaura nemudzimai wangu, because mudzimai wangu iye she is a marriage counselor. Kudzamara mudzimai wangu azoti one day, I think kuti this thing that is happening, it is spiritual. I have tried everything that I was taught in school, but vanhu ava havasi kukwanisa kugadzirisana. Saka kubva mudzimai wangu paakanditi this was a spiritual thing, ndokubva ndachizotanga manje kuinvita mukadzi uyu nemurume wake kuti vange vachiuya kuma-offices. Saka vaiti vakauya kuma-offices angu, ndaibva ndatanga kuvanamatira zvekare, ndichivapawo spiritual guidance, tichidzinga mweya iwoyo wainge uchida kuparadza imba yavo. Saka vakabva vazoita sekunge vainge vava kunzwisisana, but mukadzi wacho manje aingoramba achingoya. Saka pose apa ndainge ndisingatozivi kuti ainge achitouya in secret, murume wacho asingazvizive. Kudzamara one day mukoma, ndakazokurirwawo nemuyedzo, because zuva racho iroro mukoma raakauya akapfeka dzimwe hembe dzainge dziri very tight mukoma. Akangoti achingopinda muoffice, ndakabva ndatonzwa kutoti mafeelings angu ainge atoswedera, because akati apinda muoffice ndokubva afuratira akabva atanga kurwidzana nedhori area. Ndakaramba ndakamutarira kudai, ndikabva ndatoona kutoti chivhara ngozi chaainge akapfeka ndetwuya twavanoti tumagistring. Ndikabva ndatonzwa ndichitotorwa moyo naye mukadzi uyu. By the time paakazochitendeuka kudai, ndikabva ndatongoona kutoti apa nyaya yainge iripo ndeyekuti ainge afambira kuti tinge tichizorarana. Ndakabva ndamuti you can take a seat, but ndokubva aramba akamira. Kudzamara achizogara zvake patable achiita majokes neni. Apa kaminisketi kaainge akapfeka kainge kakaita kusiya zvidya zvose panze. Apa akaita mutsvuku. Ndokubva ndachizosimuka ndikabva ndazotanga kumubata kuzonosvika tichizonosika bonde. Kubva musi iwoyo mukoma, ndakabva ndangotanga kungorara naye. Kudzamara achizondiudza kuti ainge abatira pamuviri, achiti iye ainge asingazivi kuti nhumbu iyoyo yainge iri yangu here kana kuti yainge iri yemurume wake. Saka akazoti azvara mwana akabva ati she was regretting everything that she was doing. So mukoma, sezvo ndainge ndiri munhu wekuti ndainge ndaravirawo kuti umwe mukadzi anonaka sei pabonde, ndakabva ndati chiregedzai ndinge ndichitsvaka umwe munhu. Saka ndakabva ndachizotanga manje kudanana neuyu mukadzi wandiri kudanana naye. Iwo she is married. Akauyawo kwandiri, but achiuya kwandiri mukoma wainge utori muyedzo, because akangoya akabva ati naye vamufundisi, ko ndingaitawo sei? Ndikabva ndati ndiudze mwanangu, I will try to help you. Akabva ati murume wangu iye ane kadora, saka I don't know kuti varume vose ndo zvavari here. Ndikabva ndati hongu varume vose ndo zvavari. Akabva ati munonyepa munhu waMwari, munokwanisa kundiratidza here? Mukoma, ndakabva ndati it is fine, uchazouya zvako kuoffice kwangu. Saka kunyange zuva raakazouya kuoffice kwangu ainge atori ready and she was very attractive. Saka ndakabva ndazotanga kurara naye, and zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakabva zvazorwadza uyo wandakadanana naye
last year akazobatira pamuviri akandiudza kuti ainge ava kusada kuti tirambe tichingodanana. Saka uyu akabva azoenda manje ndokubva azonotuka uyu wandiri kudanana naye pari zvino. Saka uya ndainge ndakamunyepera kuti you are the second woman that I have slept with, ndichimunyepera zvake. But uya wandakarara naye last year, she is the second woman that I have ever slept with, because pandakatongoroora nawo nemudzimai wangu handidi kunyepa, ndainge ndichitoriwo mukomana ainge asati atomboziva chinonzi munhukadzi, dzainge dziri nhema. Saka paakazofind out kuti ndakamunyepera akabva atanga kunetsana neni achinditi wakanditambisira nguva yangu, ndokuda kuti iwewe unge uchindiroora. Ndikabva ndati ko ndinokuroora sei nekuti already une murume? Akabva ati iwe uya haasi murume nekuti ane kadora. Saka iye ari kuti ndikuda kuti unge uchitengesa motikari yako, unge uchindipa mari, otherwise ndikuda kungozongosimuka one day ndobva ndazoreurura zvose zvatakaita. Iye ndakamuti but kana ukadaro then you would have destroyed your marriage. Akabva ati marriage yei nemunhu ane kadora? Handina kana basa naye ini, ndinokwanisa kubva paari ndobva ndatouya pauri by force. Mukoma, handizivi kuti kana pakaitika scandal yakadaro ndinoita sei. Saka akanditi chekutanga uchatengesa motikari, kana watengesa motikari ukandipa mari, wangu murume haanetse, because I want to dump him, but ndikuda kuti ndige ndichizova your second wife. Iye ari kuti kana kuchechi kwacho ndikuda kutoregedza kuuya kuchechi kwacho, because I want to become your second wife. Zvino munhu uyu ndingataurira nawo seiko nai vedare, because iye munhu uya wekutoti haatombonzwisisi so many times mukoma. Ndinoti kana ndiinaye so anototanga kutoita imwe noise, because munhu uyu sure wandakadanana naye ndinotoona kutoti idhimoni zvaro randakatora ndikabva ndaisa mulife mangu, and I don't want to destroy my marriage. Scandal yacho mukoma handikwanisi kuzoimanaja kana kuri kunzi akazosimuka muchechi sezvaanogara achindiudza kuti one day kana wakavarairwa ndoda kuzosimuka muchechi ndobva ndaudza vanhu vose kuti ndakarara newe tisingamboshandisirani makondomu. Saka ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vamufundisi. Naimi zvakangoma hazvo veduwe, zvakangoma kani, asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi tengesa motikari yako unge uchindipa mari iyoyo. Pakaipa. Zvakangoma hazvo veduwe.